Papa Isabel wapindira ka mu studio. Papa Isabel, zimwe dzenyaya dzingatarisirwe kana muri yeZimbabwe muchirongwa bozhongora segment nhasi zinosanganisira dzipi. Icho kwadi muri yeZimbabwe takamboitaura pa waterfalls ikaiga. Atizivi kuti zvabva kupi mushonga here muna mato here yekuti mwana akanzi geza paruvashi vanhu vachiona. Chasumuka zvakare. Chanobatira kwa Mutare muchikanga. Amaiwe. Nozuro kuma past 11 rakachika nyika. Masikati machena. Mwana komana na 24 years apa dzaimburi 21. Kwa Mutare dza 24. Ari research. Musi Uganda Asina kupfeka. Achipfeka. Uya hana kugera paruvanzire mumba. Aigezera mu road rwe mu location. Munofamba nevanhu. Baba Isabel. Aigezera mu road pakanangana nepamba pavo. Yes. Baba vachinotora mabhaketi emvura ndova yeye vachidira apo mwana akazegerwa akaringika pange bvudzi ragerwa nepakati. Zvakawanda zvirimo munozinzwa bhoshokora segment. Amai gara wajoina National FM WhatsApp channel 24 years mwana kuoneka ka achisambira kamunjira apai ndio ari kuoneka achenda katunga madzi zabwera kasapasa mwana kuti akwanise kusamba. Rikiti vu ayaya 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 hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua po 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 rikiti vu mataura chekwa Mutare chemukomana ane 24 years akawanikwa achigeza munzira murodi. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndapindira ndiri mukati mekufamba ndichakupai ndikukupakurira zvakare muri yeZimbabwe chakaitika mukati meguta reHarare chemwanasikana hari kutosvika pamwe kuti anononyera kuchikoro hanyetsogeza mune zvakanaka kubva kumba kwavo ndokupinda mukombi ari mukombi ndokutanga kukwenya nevanhu kuti muri kuona here zviri musikana uyu mumusoro mese manga muine chimbuzi kusanganisira hembe dzanga akapfeka asabva kumba zvakanaka akakwira kombe zvakanaka vanga vanawo tovanga kuti vanhu vedu we conductor misai motokari Mwana wechikoro ari kuenda kuchikoro hey hold on paka Mutare chikanga the Eastern Igwe muriko here dokatina ruti magwaza muriko here chikanga Mutare chiri kuti tani Zimbabwe kune mwanakomana akadzidza zvekusvika form 6. Mwanakomana uyu izvezvi kutaura kuno anga asisagari pamba achingobuda zvekungobuda kuenda asagari pamba kusvikira baba vaenda kuno mutsvaga vabva kubasa kwavo vachibva vamutora ndokuuya pamba vauya naye pamba vachibva vamugera musoro nepakati rimwe site nezuda rimwe site risina nezuro kumapasi 11 dzemasikati svika ndinoda kuti ugeze ndokuenda naye murodhi yemulocation ndingangoti vakatongodarika pamba pavo zvakanaka kuti unomire vakanangana nedzimwe dzimba dzisiri dzekumba kwavo but kuri kudhuze nemba yani iri kudhuze yavo vachibva vaona nebhaketi zvikanzigeza mukomana kwakubvisa hembe dzese kutanga kugeza ipapo vachinotora bhaketi 1 panenge pakatoita mabhaketi asvika kuma3 kana 4 vachinotora mabhaketi kumba vachimupa mvura kuti geza achigezera ipapo apedza kugeza chipfeka hembe dzako vanhu vachidarika vari ipapo vachiona mati dzanga dziri nguwai kuma 11 ndinguva dzinofamba vanhu zve mukaenda 11 makuseni kuti manje dzekuseni kwete usiku vanhu vaone nemotokari munoona zvisirizvo nemadaitsi emoto kukana motokari isina kudarika ma11 dzezuva rakachika nyika vachivatanga kugeza ipapo kusvika mwana apedza hembe dzake dziri pasaidi svika dzichipfeka hembe dzako achibva apfeka hembe vachibvaenda naye kumba. Muri kuti baba ava vakaenda kunotora mwana anga ari kupi? Mwana anga asagari pamba vachibva mutsvaga vachibva muwana vachibva vauya naye pamba ndopo pakasvika vanhu vachitanga kutora mudzimba mwana anga asingatomboonekwe achinzi handisi kumuona aonekwa mwana ipapo ndipo pakasvika hamene kuti nyaya yekuti ikuti kusagara kwanga achiita pamba here mepane mhepo dzakachimunetsa here ndofunga akagezera murodhi ndongori munamato wacho here kana tongori mushonga wacho nanhasi vanhu vatozive vanhu vari kutochema mukoma kepi kuti zvatakaona zvinotyisa kana tara nya 24 years mukoma kepi munhu mukuru ka murume ka mamuna kunduma ziridu saka vanhu vachiona izvi havana here kuda kubvunza baba ava kunyanya vanogara pedyo navo vasingatotauriki nawe endi baba pavaenda kunuka vaitosvikira kumba
vachitodza mai kuti mvura yakakwana, mai vobudisa mvura, vopa bhaketi baba vochisa bhaketi, vachina ngana kumukomana. Mukomana china mberi kugesa. Pamba pa baba ava. Pamba pavo kana kuti vanorota. Pamba pavo. Pane julawo. Hapana julawo. Hapana. Kuti pamwe mumba kuti mu toilet kuti mu bathroom manga muri busy. Kana muri busy twenda pasi. Amen. Toti kudini babesa. Kuti muri busy Zimbabwe ndiko ere. 0713938538 0713938538 ndiani wabweresa nkhani iyi? Vagari vavakidzani vemunhu vati achatozivi kwanzi izvo zvavanhu vachifamba nzvimbo iri kutsikwa chete nemotokari nevanhu vasingazivi vanoziva vari kunyenyeredza kuti ukatsika apa vakamira sei apa. Asi mubvunzo wangu mukoma KB ndokuti marimwe zuro takataura nyaya ichitika pautafosa. Yes. Nhasi unoya kwaMutare chimbori chiri ndiani akauya nekamusambo aka kekuti vana vakuru vari vanakomana vanogezerwa pachekerere vanhu vakatarisa. Ndina baba kavanwa Isubadi. zvinomborevei. Regaite mbonzwa kubva kuwadiwa vateereri. Gift mari yapera pa the green pool tora shanga wamuka se kwa Mr. Brian Manziwadzira pa one commando Cranbone. Zvikanzi mushonga baba Isabel. Hanzi mushonga. Ndedzimwe pfungwa dzevanhu. Nokuti zvinhu zvisingafanira kuitika. Kana ukapewa mushonga paunonzi iwewe unofanira kunogezesa mwana wako 11 o'clock muroad. Ubva watambira chokwadi. Pamwe unenge uchinzi kuti uonekwe nevanhu ikoko. Ndokuti kushanda kwawo. Regai kati mbotengesa tikudzoka kamanje tinzwe kuti zvakamira sei. Apa Isabel pane message iri pano iri kuti Kanyemba na Bozho vanhu ngavasamhanye kuti mishonga nyaya yematauro kwaMutare inzwai zvinoitika so iriko minamato yakadaro sezvo mati mwana uyu akange ambotiza pamba so minamato yekufumura mhepo inenge yakashongedzwa pamunhu inobviswa nenzira dzakawanda ndinonzi madzibaba komanda Daniel pamacheke apo. Iriko minamato yekuti unokwanisa kubvisa hembe kupinda muvanhu. Ndo zviri kutaurwa panapa. Zviri kunzi Kanyemba na Bozho vanhu ngavasamhanye kuti mishonga inzwai zviri kuitika so iriko minamato yakadaro sezvo mati mwana uyu akanga ambotiza pamba minamato yekufumura mhepo inenge yakashongedzwa pamunhu inobviswa nenzira dzakawanda ndinonzi madzibaba komanda Daniel pamacheke. Maonero ake nemanzwiro ake asi kuti Zimbabwe zviriko here kuti munhu anogona kubviswa mhepo yakaipa achinzi famba pavanhu vakashama usina kupfeka 24 years ari mukati akashama muvanhu 20 years 24 years vayezi vanamati vakawanda iriko here munamato yakadaro 11 o'clock rakacheka nyika takwa saka panga pane bhaketi panga pane bhavhu chi vaigezera pai mubhaketi 100 yaishandiswa mamwe mabhaketi ayo achidira imomo achitopa imomo apedza akabva apfekera panze ipapo akabva anzi pfeka ipapo hembe dzanga dziri panze dzanga dziripo dzakazokandwa pasi kudai so geza achipedza anzi chipfeka hembe handi mumba achibvapinda mumba kuuya kuzogezera panze wozodzokera mumba apfeka. Amen. Regati mbonzwa aka Malvin Nyakudya pa Kristen Bengi pane vari kuramba baba Isabel zvikanzi hakuna munamato wakadaro pachiprofita. Neniwo mukoma KB ndakambonamatirawo ndombozama right ngasa ndasanganawo munamato wakadaro. Okay kundonamata ndiri maresearch tiri kuonaka pa Facebook page yeNational FM Zimu hakuna izvo ane mushonga anoda kashamu ndinonzi chandida ku KHB farm kuchegoto zviri kunzika na Lancelot waizi porikitivu Gambos Gamba mishonga iyo kuromba ndi zarura pa Johnny apo from Masvingo chakabatwa chimuti mushonga uyo ndinonzi mainosa pa Dankwese Joyce Sitole mushonga uyo mbuya vasikululekile mafuya alright inotenda Dion Mapedza mishonga iyo takudzwa mukwande anzi ismart hapana mushonga apo kugezera murodi 24 years smart ipi yo baba vako vachikutarisa ya pakaipa nyika ichikuona fafedza ichimwe
icho kwa dembo ya Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaitsa wamukaseko timu rangu resere makepekepe chimutima kabata ndiro zoti mukati mekufamba haiwa Cosmas Kamoto chimuti wakabata kwanza richisiye ndiri kumhanya nacho kwanzi izo timu iri kuita kuseva nenyama kwanzi last week kamboseva nefish apa iri kungoseva nezvinonaka zvega imani iyoyo ari kuchifara mukomana kwanzi zvakarongeka muri eZimbabwe rikandikoshedera kuti ndine nyaya yandakabotaura yekumasvingo yekuti kune murume akauraya mukadzi wake akapisa kukasara gumbo chete. Muri eZimbabwe pane mashoko ekuti vagari vemunzvimbo iyi vari kususumwa pamusoro pekuti izvo atiziri zvingafambiswa sei. Vanhu vari kusvika kufamba, vanhu vari kusvika kugara mukati menzvimbo nokuti murume uyu ari kunzi ari kutomboonekwa pamataundishipi achisvika pamba pake achitotora zvimwe zvinhu zvaanoda kunodya. Saka vanhu vari kuti izvo ndiye angatibatsira pakubata kumhondi iyi nokuti dzimwe dzenguva tikasangana naye tichapondwa tichinzi pamwe muchanotaura vadive mutemo matibatsira kubata mhondi iyi. Rekani kuti paka ngundu. Nyaya yandapinza mungundu ndiye kuti kuna baba vane mwanasikana ane 29 years kuberekwa akarwara achibva afa. Mwanasikana uyu ane vamwe vana vaitamba navo. But chakanetsa vanhu vakawanda muri yeZimbabwe ndechekuti parufu rwemwanasikana uyu baba vanhu vakabereka mwanasikana uyu pamba pavo ndiwo paichemerwa rufu urwu nokuti mwana uyu akaroorwa akaita mwana mumwe chete achibva adzoka pamba. Adzoka pamba ndopanga panitori nerumu yake akaenda kubasa akagara ikoko aidzoka pamba chikonzero ndo pane vabereki vake uyezve haana murume wari kugara naye semba yake uyezve mwana wake aigara pamba apa. But vanhu vari parufu chakanetsa vanhu vakawanda ndechekuti vanhu pavaisvika vachifa vangave ukama hama neshamwari vaakatamba navo kana kubasa kwaisevenza baba vaidzivisa vanhu vaichema vachete ndiri kukumbirawo kuti musachema nokuti nguva yaMwari yakwana pamwana wangu. Vanhu vakanetseka zvikuru sei wai baba vachiramba kuti mwana uyu agochemwa. Zvatinoziva pamutemo wedu pachivanhu chedu vanhu vanochema kubuditsa misodzi vachirangarira pamusoro pemunhu uyu anenge afa. Sei baba vari kuramba kuti mwana wavo acheme parufu rwavo nokuti vanhu vaiti vataka kuchema baba vanoudza vanhu kutuma vanhu kana kuenda pamunhu vachimuudza ndokumbira musachema kusima musodzi. Shingai muchishinyira nekusima kwete kuridza mhere. Aiwa munogona kukotesa mwana wangu nzira yekufamba nayo kuenda kudenga. Kune vasikana vanogona kuita wa 5 vari madzimai kusanganisira vamwe vevanhu nevamwe vasiri vevanhu vaitamba nawo nekubasa kwaisevenza vakasvika vakafuga pamberi kwa baba zvikanzi baba nemwoyo wokuchema nomwoyo wokurwadziwa tinozviziva kuti mwana ndewenyu but tiri kukumbirawo mumbotirega kuti tipedze nguva kana tichichema ticheme tochema mumwe wedu. Baba vakabuditsa mashoko ekuti muri vangani vati vanoda kuchema parufu pane vanhu zvakaita kuti vanhu vese veukama nevasiri veukama vavhunduke. Zvikanzi isusu yashana namusikana uyu zvikanzi ndivapashana namusikana uyu zvikanzi ndimi maita nharo muchiti moda kuchema ndichiti musacheme mwana wangu. Chemai. Vasikana vakataka kuchema vachichema kudaro vakadzi ava vanokona kuita 5 vese vari mukati mekuchema vaiti vangosumudza izwi rekuchema kuti vakulauta zvikanyanyisa vobva vadonha pasi vese vakataka kuzvikanganisa vamwe vachirutsa vamwe vachizvikanganisa kuzvimesa varipo ipapo. Vanhu vaungana kudaro vakataka kushanyarika vamwe vachibuda rubututu mumhuno dzavo but veukama vakanga varipo nokuda kwokunzwa mashoko achitaura baba vemwana mufi kuti ndimi matiudza vanava kuti chichema ino kuti maramba hamuna here zvamuri kuziva zvakuitika pamba apa pavanhu nokuti panapa pane rufu vanhu havaya kuzochema maitiro akuitwa nevanhu havana kumira musha vanhu vanogona kufira pano mukoma vamwe vachiti sekuru hamuna zvamunogona kuziva here. Zvikanzi allright ndamboudza vakaramba ndiri kukumbira madzisahwire kana muri pano pindai mumba mugeze mutumbi urimo. Ranga riri zuva rekutanga rokubva kwaita mutumbi uyu kuchipatara kumochari richiuya pamba zvikanzi pindai mumba mugeze mutumbi uyu mageza mutumbi uyu mundipe mvura yacho kana pane vakomana vanoziva pane muti womutowa uri padhuze manya munotora muti womutowa wakabva washayika vanhu vakatenderera musa kutsvaga muti womutowa vachibva washaya but ivo baba vakashedzera vachiti ndinozviziva kuti munoti munogara muno but hamugari muno chikonzera muzivi pane muti womutowa vakangobuda pasina 10 minutes vakadzoka vakabata shamu yemutowa. Yes. Zvikanzi mvura yamadyesa muri iri papi zvirikupi zvikanzi baba vavaiti ivo vakatora shamu yavo voinyika mumutowa kuya kutete kwokurova niko kubata wobva varova munhu vaiti vakarova munhu nguva iyo anomuka vaishedzera vachiti izvo kana ndakurova neshamu izvozvo
buda kunze kwa yadi usamira pamusha uno uri kuchema vanhu vakakwapaidzwa vachirohwa mutumbi uchibuda panze vakadzikana mune mabhegi enyu torai mabhegi enyu izvezvi mubude muende hamuchisina kodzero yekusvika mumba mune mutumbi vachibva varowa pasi kudaro pavakadzi vakaenda ava pane wani mukadzi wemunhu akasvika kumba kwake achingoti muruvanzi ndokubva adona asati ambutaura nyaya murume achibva fondera vamuti ichi chikuitika mukadzi wangu asvika achidona zvikanzi kwatabva kwakamira wakadai zvikanzi handingachengete mukadzi ari kurwara angaende kunochema munhu ndokutakura mukadzi wake nemotokari ndokudzoka pamba uno chiri parufu zvikanzi mukadzi wangu nadzoka naye pano ndanzoti paitika zvakati mukadzi ari kurwara uyo asi kuenda kana kutomuka vaukama vakashevedzera vakati murume achibva ashevedzera vakati handina chandinoziva pachi achibva nungedzera murume uyo zvikanzi murume kana uchida upenyu hwako handura tiri parufu panapa kwenyu kunogona kuitika rufu asi rufu iroro ndeunenge uchichemwa takura mudzimai wako udzokerera uendi naye murume akati kana ndichifani chafana mukadzi wangu pano handitakuri kunopinda maexpensi kunorapisa mukadzi uri chizori panobva zvatangira veukama vakanga varipo vakatora mukoma vakaenda naye pasaidi vakati tiri kukumbirisa kuti izvo mukoma mutaure nemunhu uyu mune zvakanaka zvikanzi ngatakure mudzimai wake vanhu vakanga vari ipapo vachibva kuti mukoma mune zvokutaura mukadzi here mukoma vachibva vapinda mumba vakaita zvokushevedzera zvikanzi udzai murume uyu achitakura mukadzi wake adzokere naye izvezvi anogona kutofamba kubuda muyadhi munomu achifamba yega chokwadi mukadzi angasimba ndokubva vabuda yadhi zvikanzi mutumbi vakomana zviri kuitika panapa zvakaoma hatikwanise kuviga munhu ndisina kufamba ngatimbofambai veukama nevamwe vasiri veukama vanhu vanga vakutya ndiani achatanga kusimuka pane umwe mukomana anoshandira kunze kwenyika akanga aripo ipapo vakati vakomana tikasimbisa chinhu ichi tese tichaita vana vemumwe munhu tikapera kufa vakomana ngatifambei kana vadzimu varipo vachatimiririra vanhu zvikanzi ngatifambe babai vavo vachibva vati ichokwadizve kumungaviga munhu musina kufamba sei ngatifambei so mutumbi wongonzi uri kurara mumba apa anga mangwana rizori kunzi kuvigwe zvikanzi ngautakurwe udzorerwe kumoshari mutumbi ukatakurwa ukadzorerwa kumoshari vamangati aiwa zvinoda kubhadhara chabhadhara but ngatangirira sei tafamba vachibva vasvika chibva vanopinda mune mamwe matare angave chiprofita angave ugudobori vapinda mukati imomo baba vachibva vabvunzwa zvikanzi ndiri kuona hongu kumba kwakafiwa hongu makadzokera mutumbi kumoshari asi ndiri kuona mutumbi wausi kumoshari mutumbi ndiri kutouona une pawakamira baba mutumbi wemwana wakafa uripi vasati wapindura baba wanga wasimuka chibva vanogara panze zvikanzi vagara panze sei kwa vamwe vari mumba imuri mamataro mese zvikanzi ndanzi nemufi buda panze manzi nemufi buda panze zvikanzi zvikanzi mutumbi wemufi uripi zvikanzi ndinawe pano zvikanzi taurai kuti munaye ipapo here kana ari kumoshari zvikanzi ndinawe pano apo mufi ari kumoshari baba uri kuti mutumbi ndinawo pano zvikanzi asi manyepo zviri kutaura mababa ndizvo but kubuda kwavaita panze havana kubuda nekuwirirana vaudzwa mashoko ekuti baba akanditora kundisa kwandiri ndofana kuenda naye neniwo kwandiri kuenda so baba havasi kugutsikana nokuti ivo ndo vakatora mwana uyu mweya wemwana saka pavaudzwa kuti uda kutenda nemunhu vakutobvuduka chikonzero vanofana kuti vafe ndo zviri kudzwa nemunhu ari pavari but pane mashoko andinawo panapa ekuti kana baba vasina kutorwa mwana uyo hagone kuvigwa kana ivo vasina kutorwa zvakare mwana ari kushevedzera semufi kuti mose muri kurarama muna zvakanaka munofanira kusara muchirarama chikonzero kune mwana wangu anoda imimi kana baba vasina kutorwa mese hamuna nguva munopera but inini semubatsiri ndiri kukwanisa kutaura nemwana mweya uri panapa ndomupindura kuti kudii sezvo iye ataura mashoko ekuti akanditora arida kufanira kuti ndiende naye zvikanzi nehama nguva imo chete iyeye akavatora ngaende kwesi tinofirei zvikanzi chipedza kuviga munhu uyu pane munhu ari kutisiya pano muri kuti mwana uyu anga ashaya mwana anga akura sei mwanasikana 27 years anga chitori nemwana wake 1
anga arwara nei? Akangorwara kwanzizo kungochaya kungotizo mudumbu kupera simba hapana kumboita nguva akatodonera ari kubasa kutakura kuendesa kuchipatara haana kudzoka munhu achibva. Yeah. So mufi angachiti andikwanise kuenda ndiri ndega kwandinofanira kuenda, ndinofanira kuenda nemunhu akaita sei? Akanditora. Zvanga zvabva nekupi? Pane here munhu anga agadzira kuti mufi anga achizvimirira ega? Mufi apa anga achizvimirira ega. But panguva yakanzi ngatifambei munhu aikwanise kukotaura nekuziva zviri kuitika pana baba ava mubatsiri. Zvikanzi kubuda kwavaita mumba umu mukavabvunza muchivanzi vachibvunza zvikanziso mwai mabuda panze, zvikanzi ndanzi nemufi buda panze. Mufi ndiani? Zvikanzi ndiye mwana wangu. Ari kupi ndinaye pano? Asi vanhu vachiziva kuti ari kumbochari. Hey! Zvikanzi nemubatsiri ataura mashoko ekuti achiudza akazivese baba vake asi varivo vakamuuraya. Akanditora ndofanira kuenda naye. Zuva ranofanira kuchererwa pasi ndofanira kuenda naye. So baba kubuda kwavaita panze apa vane zvavari kuzava kuita nokuti baba ava murudzi rwenyu kana kuti munzvimbo inoyi akatakura kudarika iwo vanhu vashoma. Baba vakalonda imba yavanogara kana vashinge vavigwa vashinge kuri kuti pane zvaizoitika. Hamusi kungopinda miwe mukabvunza mudzimai wavo anokuudzai zvakawanda zviri kuitika asi mudzimai wamuchenesei. Vanhu vabvunza kuti ida sei zvikanziso akatora munhu ngatonori anoda kufa ndiani. Zvikanzi kana matenda izvozvo endai motora mutumi kumoshari. Zvikanzi ndofamba zvakanaka. Zvikanzi handisari kuitira pane zvinoitika. Handei. Baba vakasara vagara panze vakafamba netsoka kubva munzvimbo yainzi 11 kilometers kutevera kumba. Vanhu vakasvika kumba vachibva vanotora munhu kumoshari achibva arara pamba mangwana vachiviga munhu akavigwa kwaba KB kuma past 4 dzemanheru. Baba vachibva vanzwa vatakura kuendesa kuchipatara vachinosvika kuchipatara vachibva vafa. Vanhu vachibvazo hama kutaura kwandiri kuita izvezvo zvakaitika musi wechina last week baba vachifa. Hama dziri kuramba kuviga baba. Kwakanzi hamufaniri kuviga baba ava musati maputsa imba yavaigara. Ndomune zvinhu zvese. Zvikanzi kana muchiziva kunonzi kuloda umu makalodwa umu amai ava musavakanganise kuvabvunza zvakawanda. Vakaona zvakawanda mai ava but havakwanise kutaura but vaitosvikawo zvakare. Uyezve zvekuti mwana kufa kwaite ndibaba mai ava vanozviziva. Chikonzero vakatomboudzwa kunzi mwana uyu auoneri kuti tinogona kuita mari naye. Amai vakati mashoko enyu handimakwanise endai munokumbira hama dzenyu. Hamuna kumaudzwa here? Zvikanzi ndakamaudzwa but kudaira kwandiri kuita handife here. Zvikanzi pane zvino zvimirai. Saka izvozvi baba vakafa. Vafa kudaro havasati vavigwa vari kunzi iye mubatsiri ari kuti izvo ndini vandofanira kutsvakawo kuti tiuye kuzoputsa imba iyi. Mumba umu mune type dzese. Imba iri kutaurwa inofanira kuputswa imba yakaita sei? Imba ine 7 rooms. Ko ikaputswa imba vanhu vachagara kupi? Amai vari kutoshevedzera kuti ngaiputswe makaomaomo. Mubatsiri hapana here zvaari kutaura zviri kunzi zviri mumba umu? Ari kuti kubva ichivakwa kubva pasi imba iyi. Aiwa imba yakarongeka yakapotsa yaitwa zvidhina nemushonga. Ndechikupi ichi? Ngundu. Aunza nyaya kuti muti ndiani? Ndivatete hanzvadzi inoteverana nemurume uyu ichiti inini pachangu kuunza nyaya iyi ndakutounza shoko randisati ndatounza kuukama riri rangu ndega. Inini pachangu hanzvadzi yangu iyi yakandipindira mumba ichita senge ikadhakwa ikandibata kutaura kuno kwandiri kuita ndakaitwa mudzimai nehanzvadzi iyi. Tete ino hanzvadzi sikana yemurume uyu havana muri havana murume. Vana murume vari kutobudisa zvinhu izvozvo mushure mekunge hanzvadzi yashaya. Zvikanzi akandibata akandiita mudzimai. Murume wacho ari kuti kudini? Aiwa atotanga kutosaura izvozvi. 0713938538 0713938538. Zvikuitika panapo ndokushevedza musikana chimabuda panze. Sikati kwewo munhu wana yemba mundiani. Sikana musikana ndina munhu imi muchitaura. Imi muchitaura. Zvikanzi ndina munhu wandiri munaye kana muchida pindai pakati kana vachida pindai vanhu vachibva varamba. Ndongo andiyatiri mukati mekuda kuti ndipinde mukati medzimba chitungwisa ndobva ndanosvika ipapo. Ndasvika mudzimba yewaterfalls mukoma kebati yaive here vanhu vari panze kuti toita sei. Ndokubva ndazotora musikana kuti ndokuda nditaura naye ndobva ndakumbira hwani mumwe anova mukuru akafanana nemachairman munzvimbo yewaterfalls. Inzvimbo indanga ndiri
ndokutaura nawo triple side 333 musikana anotaura mukoma KB achitaura nhoroondo yake yese ari kuti kudini kuti andisi kuramba ichokwadi munhu waonekwa achipindamo ichokwadi munhu waonekwa achifamba neni but andina zvandiri kukwanisa kuita ndobva taka kuchena iye kana achifamba munhu mushakabvu uye anenge achifamba naye ari kuzviziva kuti ari padhuze nezuro akutaura mukoma KB anoratidza kuti ari kuzviziva okay nokuti iye ari kuti izvo handisi kuramba zviri kutaurwa nevanhu but ndinogara sei munzvimbo vanhu vachishevedzera kuti inini ndiri kugara nemunhu akafa kana kuti vanhu vanoziva kuti munhu akafa vari kumuona pandiri but regai ndikuudzei ndiri kuzviziva munhu anotopinda mumba mangu tichitora achitobuda nenguva yaanoda achibuda nenguva yaanoda but nyaya iripo ndeye kuti izvo kubva zvandazviziva kana muchiziva mota yakambota accident panzvimbo yakati ndiri ndienda kuzvikanja mota muchida kufa nenyaya iyi mota yatikwasa 5 meters zvisvike pandiri but mota yakanzvenga inini ikabuda murodi ikanorova munhu ndikaona mapirisi chinova chinhu chakaitwa nemudzimai wake handina kufa asi akwanisa kundiudza kuti inini haumbofi wakafa nokuti wakandiurayisa uneniwo nedzimwe nzira munhu ari kuyamba make nyaya ndikutaura mutikati munzvimbo yewaterforce saka nezuro lendo tachibva taura nyaya yekuti izvo inini ndiri kukumbira kuti uende kumusha but uchienda kumusha ndinoti kunotaura nevabereki vako uvazivise kuti ndo nyaya iripo wakaudza here hama dzako ari kuti handina kana hama hwanya ndakaudza but nyaya yekuti ndakakonzeresa kufa kweumwe musha ukaparara vanoiziva okay but zvakuitika izvi handina kukwanisa kuudza nekuti kumusha kwedu ndiri kutonzi ndakakonzeresa ndogoda kuisa ngozi murudzi saka kumusha kwacho handifungi kuti kuna ashandida zvokuti vakanzwa nyaya idzi zvakaoma but ndine nzira dzinokwenda kuita 5 dzandazama kuda kuzviuraya but zviri kuramba ende mushakabvu ndiye ari kutaura kuti haufi nokuti ndiwakakonzeresa wakavharisa imba yangu hei haufi iye muchimubvunza kuti zvamanga muchitaura paasvika akapinda pageji akapinda mumba imomo zvamanga muchitaura manga muchitaurei anotaura kuti ini ndiye ndakatomira nemunhu samazuva ose ichokwadi chiri kutaura vanhu handizi kuramba but ndinogara sei muvanhu kana zvaakuonekwa nevanhu nemushakabvu vari kutaura kuti kudini vanototaura nyaya semazuva ose sekuda nekwavaita muruda zvakati ndokubikira here ari mumba but nyaya iyi ndepawaterforce right right mukoma KB ndaakuchitaura na chairman chairman honai muri munzvimbo munomu zvamuri munzvimbo munomu pane vamwe vana venyu vari kushevedzera kuti isusu tiri kugara apa but chairman honai muno tiri kugara naye toita sei but chairman ipopo vakaramba vakati bhozho uyu munhu ari kuti ari kubhadhira renti akagara zviri pamutemo narendrod wake yes zvakafanana nematambudziko namba make muchirwarirwa zvinobata here ari munext door inini hangu handizvikwanisi chairman vatoti ndakwenda vachibva vabva kana ndisingakanganise mataura kuti musikana uyu anombotsvaga vanhu vekufara navo yes mukoma KB ane mumwe pakabva pasvika umwe mukomana nokuti musikana iko zvinozvi aona kuti ndo zviri kuitika anga akuenda panzvimbo yakafanana netashline kana ndichitaura tashline ndikutaura nzvimbo inomira vakadzi vanotengesa muviri yavo anoti iye akatanga achiti iye akakwanisa kuenda nemunhu anoenda nemunhu wotopihwa mari aitozorohwa mushure mekunzizvo aungandipe aungainde neni kwaunoziva uri kuchiteera vanhu aish munhu angachiteera kumashure ndiani ndimi vakadzi mune matsotsi imimi munotora vanhu muchiteesa matsotsi but iye anoti muziva pandakacheuka ndakazviona kuti munhu ari kuonekwa ndiye mufesi wangu akafa mushakabvu kwozoita mukomana anogara mawaterforce zvakare akatorohwa mbama akamira nemukadzi uyu kungosvika badzi kungoti anotaura nemunhu ndobvanzi mucheka nemunhu wasingaoni saka anoti iye kubva zvakafa munhu uyu anogona ngakaita mwedzi mumwe chete kubva ipapo hana kana zvimwe zvinhu zvakaita zvokuti vanhu vari munzvimbo vanotokonyera kuti ndiye munhu uyoyo saka inini kumashure mukadzi uyu akambosvika kwandirini aperekedza vamwe mai vauya neimwe nyaya akati ndine nyaya yangu munhu wanga anaye apedza kutaura nyaya yakachiti taurai nyaya yenyu haana kutaura nezuro ndo pakabura chiti vabhozho ndii ndakamboboya pachitaura nyaya yakati pandaita kutaura munhu akabuda chichima pasina kutaura nyaya ndii ndo nyaya ndaida kutaura hei saka izvozvi mushakabvu kunze kwekutaura nyaya pavanenge vari mumba hapana zvimwe zvavari kuita here no vanotopinda mumba mukoma KB samazuva ose baba naamai but dambudziko randakaona nezuro manje maroja vari pamba pa vakaudza landlord kuti kana munhu aripoyo isusu dzatanga dzabhadhira dzekutanga mwedzi unoyu atipei kuti akuenda
atikwanise kugara pano atikwanise kugara pano chero imi mene ndoti munoda kuzogara iri pano muchibva kune imwe imba muuye muzogara nemunhu wenyu wamunoziva kuti mukamunhu achiti imba munhu waari kutaura naye iboyfriend yake yakafa masandisa shoko rokuti vari kupinda mumba sababa naamai vari kupinda muimba yemukati here kana kuti muimba chete vari kupinda muimba yemukati ari kutaura seizvozvo atori murume wangu zvataita kubva kare ndezvatiri kuita izvizvi chipoko chiri kuuya chicherana nemudzimai chiri kuuya nemudzimai uyu kumuita mukadzi iwaterfalls harare waterfalls iye mudzimai uyu kana kuti girlfriend yamboti yafambawo here kutsvaga rubatsiro kune vanhu vanobatsira inzwai mukoma kb mashoko emunhu uyu wani chinhu chakazokwanisa kutaura nezuro ndechekuti izvo ndakanzwa nyaya yekumabvuku ndoye ndafunga ndingabatsirwa sei but handina pekutendera nekuti handina kubasa kwandinoenda imwe nzira yandinoshandisa yekutsvaga nayo mari ndoye ndanga ndakuenda panzvimbo yekuti ndikwanise kutengesa muviri wangu ndo pandiri kuti ndikaenda ndiri kurohwa nevanhu vacho vanenge chida kuti vandipe mari vari kurohwa vari kunditiza ndaraunda ino yandiri inoyi ndakutozivikana kuti ndo zvandiri saka handizivi kuti ndoita sei pakaipa baba Isabel handisi kuziva vedare kuti munoti kudini nenyaya iri kubva kuwaterfalls handizivi baba pati kuti kana akasununguka mukoma kb munomutenderere kuti audze Zimbabwe akamira ari ega nekuti kutaura kwandiri kuti uku zvidimbu kuti tishotese nyaya pane nyaya ndichata mukana tichabata mudzimai uyu girlfriend pafoni otaurira mhuri yeZimbabwe mamiriro mafambiro ari kuita nyaya kubva zvatanga kufambidzana nemushaka baba Isabel ndinovimbisa kudaro ededza ndinotenda Zimbabwe ndinokumbira kuti kana tasangana nenyaya dzokutadza kuwirirana mungava mumaonero kana mumagariro ngatidzidzei kutsvaga nzira dzakanaka dzekugadzirisa nyaya idzodzo kusanganisira kuenda kumakansela vanhu vecounseling kuenda kumapurisa hatidi kuurayana kana kuzviuraya zvinokanganisa mhuri yasara uye rufu rwakadaro hakuna denga raunopinda kufa kuraswa sedhongi uye munosira vana nemhuri ngozi dzisingaperi ndini zvangu Jonathan Mativenga radio controller ndiri kunyamapanda bonda posi mwana wamadhuve tinotenda kanzi naFilipi Shazhu rovai ndimi kani right tinotenda vakachibata baba Isabel vari paFacebook page vari kukumbira ka sando vari kukumbira ka futi amai Tipeiwa mwenje pio pasi pane rima Tipeiwa mwenje pio pasi pane rima Yemeni varoi havana piro mumba chitindo panoda chitindo hapana chitindo panoda chitindo Joshua panoda chitindo hapana chitindo panoda chitindo Joshua panoda chitindo hapana chitindo panoda chitindo Joshua beyond deep down beyond deep down beyond deep down oh beyond deep down beyond deep down beyond deep down yemeni wo varoi havana piro mumba ndiriya simudza mubhata pakatsikatsika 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 tapio kia woro baiti sipaidi fata pitani pio kia fala tuzi pekita mchirai mambo kia jomanda wakati wemba kemini kiasha kia danyo shwini pinfo kia piora wi danyo kia seke mende pili akiroti kia wili pili forotim kia wakati wemba kemini kiasha kia sipiniti kia woro maiti kia danyo kia akiroti kia akiroti kia akiroti kia akiroti kia rikiti
motivational quote of the day iri kuchokera kakuna Dr. Brian Ngosi ali kuti iwo nkhani yako irampeshinado ku wanthu ankufuna kula awo ankuseka alibe basa na bzinenge bzichitika kuna iwepo. Nkhani yako irampeshinado ku wanthu ankufuna kuna awo ankuseka alibe basa na bzinenge bzichitika kuna iwepo. Your story matters to the right people. Those that laugh at you have no business hearing your plans. Your story matters to the right people. Those that laugh at you have no business hearing your plans. Nyaya yako yakakosha kune awo vanokuda, kune vagara vachikuseka havana basa kunzwa zvaunenge uchishuvira. Nyaya yako yakakosha kune awo vanokuda, kune vagara vachikuseka havana basa kunzwa zvaunenge uchishuvira. Ndiyo ka motivational quote of the day. Your story matter to the right people. Those that laugh at you have no business hearing your plans. 3 minutes past 10 lekesani kativu kuti baba Isabel anatipatira nyika nkati machirongwa bhoshongora segment part 0713938538. Hello pa National FM. Hello mamuka ziko dai wakoma KD ya bojo. Tamuka kana mamuka wasei. Tamuka sakanaka. Tiri kutawarana nari kupi? Kutawarana enwe madio alipa kuwata na extension. Tinotenda pari sepa kuwata na extension. Pakanaka ye kukatika matu waneza manecha matu zura hizo. Munofunga kuti chii chiri kuitika? Mushonga walipa chena we. Mushonga? Wakutogadzira hii niko zawa za wakutogadzira hii kwa. Mungafunga kuti mishonga yei? Wabereka wamwedo wakaromba wabereka. Wakaromba zinotochiza chete. Maskati machena rakacheka nyika. 11 Mbura inakukwana mai mwana hunza imwe bucket. Mabaketi mangani akanyangani mabaketi mangani. Matatu. Magati pamwe ndekuna madhibaba. Saka vagari vemunharaunda vaunza nyaya iyi vanofanira kuita sei? Chekuona kwangu vanofanira kutoenda kumadzimambo chaiko kana kuvakuru varimo kana kumakanzela oti zvinoitawo here nekuti nekuti makuna zvakaoma.